Anzi Duma nemufemu Bawa. Manga muchizviziva here kuti nevevelvet figures munokwanisa kuti munge muchivhurirwa an FNB Gold Business account iyi yakanakira kuti unokwanisa kuti kana uine page rako rinenge riine monetization Facebook unokwanisa kuzolinka nePayPal. It is very easy neFNB uye zvekare apadiwi zvakawanda panongodiwa passport yako unokwanisa kuita matransactions kunyange uchida kutenga motikari. We all know kuti nemukuru it is a big process, but neFNB kungomhanya utoenda kuti ungonotenga mudziyo wako zvinotoita kuti inenge iri mari. So mhanyai munge muchibata vevelvet figures, link ririmo mucomment section, munge muchivhurirwa maaccounts. Saka muzuva ranhasi ndichange ndichizokuverengerai maconfessions kubva kuma-SMSs ndakatosangana nawo nezuro ma-SMS evamwe avo vari kutotumidzira ari ma-SMS chaiwo, not paWhatsApp. Zvakangooma hazvo veduwe ruregerero kune vose avo vakatumidzira ma-messages avo ndikasamaona kuma-SMS. Hanzi makadii mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizopostawo nyaya yangu, asi kana muchinge mava kuposta nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge makavikawo chitupa changu. Inini ndiri murume uye zvekare ndine makore 47 years ekuberekwa. Ndinogarawo muno muSouth Africa. Ndichakudzoserai kumashure zvishoma kuti munge muchikwanisa kunzwa kuri kubva confession yangu. Confession yangu yakamira yakadai: ndakaitira amai guru nevana vamukoma hudzinye mushure mekunge mukoma wangu ashayika. Mukoma inini ndiri mwana wemuvhenda, even though ndakazokurira hangu muHarare. Saka amai vangu vakange vasingatofarirwi zvachose, izvo zvakazokonzeresa kuti amai vange vachizotanga kubata mishonga. Saka vakabva vaenda kun'anga uko kwavakanorasirirwa mishonga isina kunaka neimwe n'anga ikabva yavapa zvikwambo. Vakaita zvokurasirirwa zvikwambo izvi zvainge zvonetsa zvinomudzinza, amai vachingonzi muroi ivo vasingazivi kuti vozvidaidza sei. Zvaivashandisa neusiku vasingazivi kuti vari kutoshandiswa nazvo zvikwambo zvavo. Saka ndakange ndichigara naamai nababa vangu mumba medu. Takangoberekwa tingori 3 chete, vakomana tiri 2, musikana ndiye 1. Asi family yedu yakakura uye mune vanhu vari well up, nekuti vanhu vazhinji vanoita zvekudhiraivha magonyeti, matrucks. Vazhinji vanoshandira muno muSouth Africa, muJoburg munova mandiri kugara. Dzimwe hama dzatova matruck owners. Mufamily medu tongoti mumba baba vangu ndivo vega vainge vasina mari. Isusu vana takangokura tiri vanhu vakashoreka nekuti zvinoita shaviri huroi seiro rainge ragara pana amai vangu. Haridi kuti unge uchibudirira, iro rinongonakidzwa nekuti unge uchingoshungurudza vanhu uye zvekare uri murombo, kuitira kuti uyo anenge aseka urombo hwako unge uchizomuroya. Ndozvariri shavi racho iroro. Baba vangu vainge vasingaite zvekudhiraivha matrucks nekuti munhu ainge akazvarwa nehurema panyama dzake. Hurema hwacho hwaiva hwekuti vainge vasinganyatsokunzwa, nzeve dzaivarwadza pamwe chete nemaziso avo aivarwadza nguva dzose. Saka vaingorarama upenyu hwekupiwa nehama dzinenge dziine rudo. Mukoma wangu anova first born mumba medu paakapedza chikoro akabva atora license yekuti akwanisewo kunge achizodhiraivha matrucks. Achibva kutora license akaita lucky akawana basa. Mukoma wangu paakatanga kushanda ndiye akabva achinja story yelife yedu. Tainge tava vanhu vainge vava kutoverengwa kufamily gathering. Mukoma wangu ainge akawana basa pane imwe kambani iri muno muJoburg. Kambani iyi yaimubhadhara mari svino. Mufamily medu mose hapana munhu akaita mari nekudhiraivha matrucks kudarika mukoma wangu uyu, nekuti pa3 years akashanda akakwanisa kushandisa mari yake nehungwaru ndokubva atenga hose yetruck akabva ariisa pasubcontract pakambani iyo yaainge achishandira. Life yamukoma wangu yakatanga kuchinja, ainge ava kuita mari double. Zvinhu zvake zvakatanga kufamba, akazoguma atova nemagonyeti akawanda through kusimudzirwa nemurungu wake. Sezvisinei mukoma wangu aindida uyezve aivimba neni, akabva andipa chigaro pakambani yake
ndainge ndatova risk and compliance officer pakambani yamukoma wangu. Ndini ndainge ndava mubati wemakii ekambani yose, saka ndakaguma ndava kutoziva kambani yose kudarika iye mukoma wangu, nekuti ndini ndaitoziva mamovements ezvinhu. Takashandidzana namukoma kubva ndiine 21 years. Kambani yainge yakura, mukoma akandipa mashares, ndainge ndatova shareholder, which means ndainge ndava kutoverengwawo kumadirectors ekambani. Tainge tava 2, inini ndainge ndisina hangu mashares akawanda, ndainge ndiine 30%, the rest zvaiva zvamukoma wangu. Saka mukoma wangu aiva munhu aida mafaro, akazorohwa nematsotsi ari kuklabhu zvake kumafaro, akabva apfurwa nepfuti ndokubva afa. Akatorerwa motikari nemari yaainge ainayo. Rufu rwamukoma wangu rwakarwadza vazhinji, asi chekuita painge pasina. Sezvisinei, mukoma wangu akazovigwa, asi akabva achizonovigwa kuZimu. Saka ndakazodzoka kuJoburg kumba kwamukoma kwandaigara, nekuti ivo vainge vaine mukadzi nevana 3. Amai guru vangu ndainge ndakaenzana navo, ndakavanyengetedza kuti amai guru ngatingopfuurira mberi pakasirwa namukoma. Inini ndaisada amai guru, asi chandainge ndichida yainge iri pfuma yainge yasiwa namukoma wangu. Saka kudanana naamai guru ndaida kuti ndingowana munhu ainge aine access yekuapprova signature yamukoma, nekuti ivo amai guru ndivo vainge vari next of kin pazvinhu zvose, uye zvekare ndivo vainge vari signing officer mukambani. Saka amai guru vakabvuma kugara neni, sezvo tainge tiri vanhu vainge vakatojairirana plus taiwirirana zvisingaiti. Takaita 3 years tichigara tose. Ndakaita kuti amai guru vange vachitrusta inini kudarika kana hama dzavo. Ndakaita make sure kuti zvinhu zvose zvinge zvichizoiswa muzita rangu, asi izvi ndakazviita neungwaru, ndakazviita zvishoma nezvishoma, zvekuti ivo kulezi havana kana chavainge vachimbofunga nezvazvo. Pandakaona kuti ndainge ndava nemari, zvandainge ndichida zvainge zvaita, ndainge ndava kuda kubvisa amai guru vangu mulife mangu. Ndakabva ndatsvaka nzira yekuda kuvabvisa nayo amai guru, asi panzira dzose ndakaona kuti yainge iri last solution, yainge iri yekuti amai guru vangu vange vachizofa, ndinge ndichizodestroya noise neinformation yose, because dambudziko rimwe rainge riripo nderekuti kulezi vangu vainge vari munhu ainge ari very jealous, vaiva neshanje dzimwe dzainge dzichitobohwa, plus vaindicontrola, sezvo ivo vainge vachizviona sekunge mukuru kwandiri, ende respect yavo ndikangoti yainge iri nechekure mbichana. Taiwirirana murudo, but when it comes to my decisions avo andaifanira kuti ndinge ndichizoita ini semurume, ndaiona sekunge vainge vaine kamwe kakundishora, uye zvekare ndaiti kana ndikataura voice rangu raisambonzwikwa mumba zvachose, sezvo ndainge ndiri munhu ainge akapindawo muwanano yacho, ndichitoita zvekutoboostwa navo nemari yamukoma, murume wavo uyo ainge akabva mukushayika. Saka ndainge ndingoriwo munhu uyo wavaishandisa sechishandiso chepabonde. Ndakatanga kufunga nezvazvo, plus ndakange ndava kudanana nemaSouth African vasikana matyosa akawanda, ende munovaziva matyosa kuti vakadzi vanenge vakaumbwa sei vaine runako, ende vanoti zviya kana mukatanga kudanana anokuudza tumwe tumasweet nothing zvekuti kana amai vako unokwanisa kuvauraya, akati dediurayai amai venyu nekuti ndo vari kutitadzisa kuti tinge tichienjoya parudo rwedu. Ndakange ndambofunga ndikamboda kuvatsvakira matsotsi vange vachiurawa, asi ndakazotya nekuti yaisazoita secret, nekuti vanhu vandinenge ndatuma paizogona kuwana mumwe wavo munhu anofumura secret. Ndakazoguma ndava kugara, ndikazongoguma ndava kugara ndichitiza mapurisa, saka zvekuti ndinge ndichizonzi ngerimwe ramazuva ndazovharirwa muchiturongo, ndozvandakange ndisingadi izvozvo kunzwa nekuziva. Saka ndakabva ndafunga kuti ndoita sei. Ndipo apo pandakabva ndachizoti ndichitaura neumwe muxhosa wandainge ndichifambidzana naye, munhu aifarira zvemushonga. Maxhosa vanoziva mishonga kudarika kana maZulu. Ndopa akandiudza kuti
ko kana iwewe vachiita sekunge vanoti disturba parudo, wadiwa ngomugadzira wamuita chizombi. Ndiye akandipa idea yekuti ndige ndichizoenda kun'anga. Ndakatanga kuitawo ma-investigations angu ndichitsvaka n'anga iyo yaikwanisa kuti inge ichizondibatsira. Saka ndakabva ndachizowana information, ndikabva ndaenda kune imwe n'anga. N'anga iyi iyo inoshandisa glass. N'anga iyi ndeye kumuPumalanga. Ndakabva ndabaya amai guru vangu pagirazi pandakaendako kumuPumalanga. Amai guru vangu vakabva vaita zvekufa vachiita zvekudonha vari kuclub uku kwavainge vaenda kunofara nemafriends avo maSouth African. Ndakanzwa ndichifonerwa painge pari pakati peusiku neumwe musikana uyo wavainge vachiwirirana naye. Ndainge ndakanzi ndainge ndisingafanire kuti ndige ndichizoona chitunha chavo. Ndakaita sekunge ndainge ndiri kure nekwavainge vari. Ndikati I am driving right now. I made sure kuti by the time pandakazosvika kuclub chitunha chainge chatoendeswa kumuchwari. Ndichienda kumuchwari handina kuda kuti ndige ndichizoona chitunha. Ndikati paculture yedu hazvitendedzwe kuti ini semurume ndinge ndichiona chitunha chemukadzi wangu. Saka vakangozvibhilivha kusvika hama dzagulezi dzauya vakabva vachizoona mutumbi wavo. Ndakaavoida kana body viewing ndisingadi kuona kana chitunha chavo. Gulezi saka pakafa amai guru ndakanzwa kusununguka nekuti ndainge ndatoziva kuti ndainge ndava nezvinhu zvose zvisinei, ende zvinhu izvi zvainge zvichazova zvangu ndiri ndega. Life yangu yakatanga kufamba zvandainge ndichida. Ndainge ndodanana nevakadzi namba yainge yakawanda yandainge ndichinzwa kuda, nekuti painge pasina munhu ainge ava kundidisturba kuita zvinhu zvangu mulife mangu. Asi pakafa amai guru, hama dzavo dzakaramba kuti vange vachivigirwa kumusha kwedu, nekuti ivo amai guru vainge variwo rudzi rwechichangani. Vakabva vatakurwa nehama dzavo vakabva vachizoendeswa kuchiredzi apa pamhiko. Ndainge ndakanzi vanofanira kuti vange vachizovigirwa mumusha because ndaifanira kuti ndige ndichizopota ndichizotamba neguva ravo. Ipapo ndipo pakatanga kupanduka zvinhu, nekuti ndakatadza kutevedzera mhiko. Ndakamboedza kuda kumira ndikati no, inini ndinoda kuti gulezi vange vachizovigwa mumhuri sezvo ivo vainge vakaroorwa vakabviswa mari yakawanda chaizvo. Chainge chiri chido chamukoma wangu kuti vange vachizoradzikwa parutivi nemudzimai wavo nekusingaperi. Asi pakafa amai guru, hama dzavo dzakaramba kuti vange vachivigirwa kumusha kwedu nekuti ivowo vainge vatori neurongwa hwavo hwavainge vainahwo. Saka takazoti taenda kumanyaradzo, takasvika pamusha sevakuwasha. Musi waitwa manyaradzo. Mangwana acho ana tezvara vakabva vati vakuwasha hatisi kukunangai huroi, chatinoda chete ndechekuti tinge tichienda kuguva remukadzi wenyu. Isusu tisu tichatanga kugeza maoko tiri paguva remwana kuratidza kuti hatina ruoko pakufa kwemwana wenyu. Ipapo manje mukoma, ndozvinhu zvandainge ndakaudzwa kuti ndainge ndisingafanire kuti ndige ndichitomboita izvozvo zvachose, nekuti ndainge ndakanzi kana pakangonzi paitika chimwe chivanhu chinenge chaitwa, inini ndobva ndachizomirawo ipapo ndichiitiswa chivanhu. Ndaikwanisa kana kuzotorohwa nechipoko chaamai guru same time, nekuti ndinenge ndisina kukwanisa kuti ndige ndichizombopota ndichizotamba neguva ravo. Hana yakatanga kurova. Ndakadikitira muviri wose apo pandakanzwa pachitaurwa naurwa yekuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichibatanawo nehama dzangu tinge tichienda kumakuva. Unonzwa sekunge unotsva, unosvika pakukumbira Mwari kuti nhai Mwari, ko madii mangoti pasi pangovhurika zvapo, kana pasi pavhurika mungondimedza zviri nani ndige ndichibva nyadzi, kana kuti ndige ndichingodonha ndikafa zvangu. Nekuti ipapo ndainge ndakaudzwa naSangoma kumuPumalanga kuti unokwanisa kurohwa ukasafa nechipoko, unokwanisa kurohwa ukatanga kutopenga ukareurura zvose, wapedza kureurura wobva wachizodzoka kuita normal. Saka ndainge ndichingotya ndichibvunda
vakati nemimi munoteverawo mushure mekunge tageza maoko moitawo zvatinenge taita, nekuti tikuda kuona kuti mwana wedu aurawa nani. Tinoda kuti ange achizomuka ega, ange achizorwisa muvengi wake. Ndikati nhai Mwari, zvino ndichaita sei? Because ndainge ndakanze ndinge ndichizocherera okapi muguva rake, but okapi iri ndinenge ndakarisunga newaya. As long as okapi iroro banga ndakarisunga newaya, ndakarivhara, zvinoreva kuti kunyange painge pachazoitwa chivanhu chinenge aisazomuka kuti anga achizorwidzana neni. Saka zvainge zvisingarambike mukoma pane kungoita manyaradzo. Asi ndichibva pamanyaradzo, chinhu chandakaita chekutanga ndechekuti ndakabva ndamhanya kun'anga yakandibatsira pekutanga kuti ndinge ndichiuraya amai guru vangu. Sekuru ava vakabva vati hazvinetsi, vakabva vandipa hari vakanditi unofanira kugara wakasunga hari iyi nejira rered, asi ine mhiko yekuti haivhurwi. Vakabva vandikomedzera kuti usafa wakavhura hari iyoyo, kunyangwe zvikadii inogara mumba mako uye mumba munenge musingapindwi. Kunyangwe uine munhu waunenge uinaye, asi anofanira kunge aine imwe rumu iyo yekuti hakuna anokwanisa kuzopindamo murumu imomo. Ndakaita zvose zvandakaudzwa, ndikatogara dzinenge 3 years pasina kana chandakaona. Ndakatora mukadzi ndikabereka vana 2 wemuno muSouth Africa muXhosa. Ndainge ndisingachambocheuki, kunyangwe vana vamukoma vangu hapana aikwanisa kunditsiura nekuti vabereki vedu vainge vafa, amai nababa. Asi kunyangwe ndainge ndisina munhu ainditsiura, chinhu chinonzi kuuraya munhu asina mhaka newe mukoma zvakangooma. Ndava kutoshayiwa kuti ndodii. Nyaya yangu mukoma, ndakakuudzai vanhu vanokwanisa kufungidzira kuti ndiri kutaura zvinhu zvemanyepo ega ega, asi zvinhu zviri kuitika zvitori real, zvinhu zvandiri kuona zvichitoitika. Zvakatangira ndaenda kune imwe club uko kwandinonyatsokufarira. Ndakange ndichitofara ndiri muclub, ndikabva ndaona musikana mumwe ainge arimo. Musikana uyu ainge ari mutsva, ndakamufarira ndokubva ndandogara paainge akagara. Ndikatanga kumutaudza ndikati sisi munonwei, ndokubva ati masaida bo. Ndakaoda doro, tikatanga kunwa mabhiyazi. Ndakaudza mabodyguard angu kuti vange vachitsvaka loji yekuti kana ndava kunzwa hope ndaizoenda nemusikana uyu kunozorora. Dzakange dzava kuma 11 PM ndakazotanga kunzwa hope, ndipo pandakaenda kuloji yandainge ndatsvaka ndikanorara nemusikana uyu. Asi timu yandinofamba nayo yakabva yatoenda kudzimba dzavo vachiti vainge vachazouya vachinditora kuseni. Ndasara paloji nemusikana uyu tichifara hedu, asi mashura akazondishamisa. Mangwanani acho makuseni ndakamuka ndiri pamusoro peguva. Izvi zvinova zviri zvinhu zvakandinetsa kuti I was in Joburg but ndakamuka ndava kuChiredzi. Nanhasi uno zvinhu zvinondivhiringidza kuti kanjani, chii chakaitika kuti munhu unenge uri muJoburg but uzomuka wava kuChiredzi. Ndakamuka ndiri pamusoro peguva raamai guru vangu, hembe dzangu dziri pasaidi ndisina kupfeka, uye chakandivhekisa mupfungwa ndechekuti ndainge ndine makondomu 3 ainge akavhurwa ari parutivi. Ndikashamisika nezvakaitika kuti zvakafamba sei kubva kuJoburg kusvika kuChiredzi. Handitozivi kuti ndakafamba sei, nekuti chinhu chandakapedzisira kuziva ndainge ndiri muloji hama dzangu. Hapana akandiona uye handina wandakaudza. Saka chazoita kuti ndinge ndichiuya pano mukoma inyaya yekuti ndava nematambudziko 2 ava kundinetsa. Ndinoona amai guru ava pandinovaona vanenge vachiti kwandiri enda unge uchinoudza hama dzangu kuti ndiwe wakandiuraya. Ukuwo hari yandakapiwa nasekuru. Mune chinhu chirimo chandinonzwa chinenge chichifema. Chinhu ichi pandakadongorera ndakaona kuti chingori nemuromo chete, asi handikwanisi kuona chiso chacho. Ndinongoona muromo chinenge chiri kufema chirimo. Zvinhu izvi zvandisiya ndava rombe, nekuti mukadzi nevana last week vakatotiza pamba nekuda kwekuti vakati vari kuona mashiripiti pamba. Vanoti vanoona nyoka uku
uko magonyeti angu ari kungofa, mamwe acho anongoita maaccident, kuuraya madhiraivha, kusabhadharwa. Saka ndakaenda kuna sekuru vakandipa mushonga, vava kutoita kunge vasingatongondizivi. Ndizvo zvazoita kuti ndige ndichisvika pano mukoma, nekuti handina kwandinoziva kwandingaenda kunobatsirwa. N'anga dzandafambira dziri kundiudza kuti baba, zvamuinazvo zvihombe, hatikwanisi kuti tinge tichiuya pamba penyu. Ipapa handisi kutoziva kuti ndoita sei, nekuti vanhu vanotya kusvika pamba pangu. Mukoma ndiyo confession yangu, pamwe nematambudziko andiri kusangana nawo mupenyu hwangu. Vanoda kutuka-tukai henyu chero ndabatsirika, asi kunyange ndikatadza hangu kubatsirika, advice yandiri kuda kupa kune munhu achanzwa confession yangu ndeyekuti usafa wakaita godo, kana kuuraya munhu, kana kubata mishonga, nekuti mamwe matambudziko atiri kusangana nawo nhasi ari kubva mune zvinhu zvatakaita toga. Saka kana kuine vanenge vachida kundibatsira nemazano, please help me ndikwanise kuzadzisa zvido zvemufi, nekuti inini ndashayiwa pekutangira kuti hama dzake ndingadziudza kuti chii, uye ungasvika pamba pevanhu wakamira sani iwewe uchitaura kuti kudii. Mhuri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu vakatumidzira meseji yavo as an SMS. Zvakangooma hazvo veduwe, ngatitaurei navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Kana usati wakambosangana nazvo kukwanisa kuti dzingori nyaya, but munhu haangambofi akagara pasi otumidzira SMS, a normal SMS, not WhatsApp text, achigadzira nyaya yekunyepa. Ngativabatsirei mukoma vedu ava mucomment section. Rekidzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sokudai, ndichaverenga kubva kuFacebook. Nganzi makadii mukoma Nashi, ndiri kukumbirawo kuti kana mozoposta nyaya yangu, post saID, don't share my profile. Kunyange zvangu ndakaloka profile rangu, ndiri kungoda kungoreurura pamwe zvichandibatsira, nekuti handichina rugare, handina peace. Ndiri mukadzi, ndiri makore 31, ndinogarawo munomu muChitungwiza. Ndakaroorwawo nemurume wangu uyo wandichati Tawanda. Murume wangu ndaimuda zvikuru pakutanga, takatanga life yedu zvakanaka tichifara sezvinongoita any couple, asi dambudziko rakatanga mushure memakore akati wandei tawanana. Tawanda akatanga kuchinja, ainge ava kugara asipo pamba, mafoni ake ainge ava kugara aine mapasswords, aitodownloada maapplication ekuti ukaisa the main password yemufoni, kunyange ukajuma panozoda futi tumwe tumapassword twakasiyana-siyana. Kunyange ukada kuti unge uchishandisa unlock, face unlock, ndichiedza zvose akarara, but paizoda real password. Uye pose pandaimubvunza aingoti ndiri kungofungidzira zvisipo, asi semukadzi unosvika pakuzongofila kuti there is something, ndaitoziva kuti painge paine zvainge zvisina kumira zvakanaka. Rimwe zuva ndakabva ndachizosangana nemamessages mufoni make, message yainge yakabva kumukadzi wake. Mukadzi umwe ainge akamuti, ndakusuwa, I miss your hands, mabatiro aunondiita. Mwoyo wangu wakabva waputsika semutime. Ndakamubvunza kuti ko chii chakaitika, pakaita makakatanwa, akandiramba akandipomera kuti ndiri jealous, asi ndainge ndatobata chokwadi. Ndakatanga kurwadziwa mukati, ndakange ndisingadi kurasikirwa nemurume wangu, kunyanya nekuti tainge tava nevana vaviri. Ndakazotaurira shamwari yangu yepedyo kuti ndo zvainge zvichiitika. Rudo akanditeerera pazvose, she never judged me. Akabva ati kwandiri, kosei usingaende kunobatsirwa kunyange kumasowe, nekuti zvimwe kuda maybe unenge uine mweya usina kunaka, usingadi marriage pauri, kana kuti ungoita hako zvekuenda kun'anga, unge uchizonopiwa mupfuwira woshandisa nzira
dzekushandisa mupfuwira kuti murume wako ange achizoramba ari murume wako. Pakutanga handina kunyatsokunzwisisa, ndikati zvino ndoita sei? Ndikashandisira murume wangu mupfuwira. Akati iwe ita izvozvo. Ndakaenda kumasowe, ndichitobva kumasowe ndikatokinditswa nemurume. Saka ndakamuudza ndikubva achizoti kwandiri, pane vamwe sekuru avo vandinoziva vanobatsira vakadzi vakaita sewe. Mukomanashi ndakanzwa kutya, asi kunyange ndainge ndiri munamati, ndakange ndava nemakore ndichingonamata, situation yainge isingatombochinji zvachose. Ndikaenda kun'anga, ndakabvuma. Rudo akanditora, tikabva tachizoenda tikanosangana nevamwe sekuru avo. Sekuru vainge vachigara kune rimwewo village tichangobuda Maseke. Saka takati tasvika pamba pavo, vakabva vatotiudza zvatainge tafambira nezita rangu, vakaridoma, vakangondibvunza kuti unoda chii mwanangu? Ndikati ndinoda kuti murume wangu ange achidzoka mumba, ndinoda kuti murume wangu ange achindida sekundida kwaainge achiita kare. Vakati ndinogona kukubatsira, asi ini ndinoda kushanda nevanhu vanenge vakasimba mwoyo, vane hana dzakasimba. Mwoyo wako wakasimba here? Ndikati hongu. Handina kunzwisisa kuti vainge vachirevei, asi ndakati ndainge ndakagadzirira chero chii kuti ndige ndichirwira murume wangu. Vakabva vandipa mushonga, asi vakandiudza kuti usazowanza mushonga uyu, nekuti kana ukawanza mushonga murume wako anosvika pakuita chinhu sechisina kana basa. Ina handina kunyatsokunzwisisa, sezvo kainge kari kekutotangawo kushanyira n'anga. Ndainge ndichitotya nezvandainge ndichiona mumatare avo. Ndakabva ndadzokera kumba. Tadzokera kumba naRudo, nerimwe zuva ndakabva ndachizotora mushonga ndikasanganisa mushonga wacho muchikafu chatawanda akadya. Pakutanga hapana chakaitika, asi ndakazotanga kuona chanduko mulife medu. Tawanda akange ava kugarawo pamba, akange asingachawandisi mapasword, mafoni ake ainge ava kungogara akango-unlockewa, akange ava kunditevera. Ndikabuda ndichiti ndikuenda kunotengawo tumaveji aiti 100 tose. Ndikati so romantic. Pakutanga ndakange ndichifara ndichiti mushonga uri kushanda, asi zvinhu zvakatanga kuchinja. Munhu akange asingachadi kubuda mumba. Kana ndichida kuenda kunoshanda anobva aita hasha. Rimwe zuva akabva ati kwandiri, iwe haufaniri kuti unge uchienda kubasa nekuti ndinotya kuti unokwanisa kuzorara nevarume. Akange ava kutoda kutoti tinge tichienda kubasa tose, iye oswera zvake akagara. Mukoma zvaityisa kani mazuva ekutanga, because aitochema neviolence, kuita sekunge munhu anokwanisa kana kutondirova akandiuraya pose pandinenge ndamuudza kuti ndava kuda kumbobuda. Akange asingachadi kana kuenda kubasa, achingogara achiti ngatingogara takadai takangotarisana. Mukomanashi, ndinotoudza chokwadi kuti mupfuwira chinhu chisina kunaka. Munogara makangotarisana so muchitongonakidzwa nenhamo yenyu. Anokwanisa kuti zviya kana ndikati ndiri panze ndiri kuwacha, anongotorawo cheya kana kuti bhaketi ogarawo parutivi rwangu achingoita nyaya neni. Vanotiona vanokwanisa kutongoti kapo iyi iri very romantic, but ndezvemishonga mukoma, hazvichanakidzi munhu wekuti ranguva rimwe zizuze. So nerimwe zuva ndakamubata, ainge achitambisa tsvina yake murume mukuru. Usiku ane dambudziko rekuti haachavati, anogona kungoti zviya zviya akangovata kwemaminutes mashoma oita usiku hwose akasvinura. Apa ininiwo wacho ndinokwanisa kuti kana ndikamuka ndinobva ndaona kuti mumba munenge muine chinhu chinenge chirimo, chinenge chiri chitema-tema, chinobva chatongonyangarika. Iyewo ndikamubvunza kuti kochi, anokwanisa kungoti ndiri kuona umwe mukadzi ari kupinda muno ari kuti ari kuda kuita bonde neni. Zvadai ndakabva ndati zano ndiripi? Ndikati ndava kutoenda hangu kuna sekuru nyakundibatsira, vange vachindibatsira zvekare sezvavakamboita pakutanga. Saka ndakati ndaenda kuna sekuru vaya vakabva vandipa mushonga wekuti ndinge ndichirutsisa murume wangu. Ndozvava kundinetsa iko zvinozvi. Ndakamufidha mishonga yacho yavakati kana ukangomupa mushonga uyu unonhuwa zvisingaiti, kana ukatoufemedza unotonzwa kutoti zino riri kunhuwa rakaita kunge zionyeni remusango. Saka vakanditi ndo randinosvinira
mutii kana kuti mumvura yake yekunwa anobva arutsa obva adzoka kuita munhu anenge ari right, but anenge asingazondihuriri kutaura kudai mukomana She ndamboedza ndichaedza. Munhu anoti kana ndikamuisira mushonga iwoyo mumvura anodhudhudzira kana jagi rose kupedza mvura ototi ari kuda imwe mvura. Ndichararama kusvika riini nezuze rakadai? Ini munhu handichamudi, ndava kufunga kuti ndike ndichimutiza kana kuti ndike ndichitsvaka hangu chikomba, because zvimwe zvinhu zvaanoita ava kuita sekunge mwana anokwanisa kuti ari pamusoro pangu, anokwanisa kutanga kutambisa kana mazamu angu achiita sekunge kamwana kacheche. Hazvisisiri romantic zvachose, zvatova nekamwe kakutobohwa kakutofina. Ndaisishora vakadzi vanohurira varume vavo mushure mekunge amugadzira amuisira mupfuwira, but ndizvo zviri kumba kwangu izvi mukoma. Ndibetsereiwo, please do not judge me, nekuti ndakazviita zvinhu izvi mushure mekunge ndahurirwa nemurume. Muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndibatsireiwo, murume wangu dzimwe nguva anodzodzera tsvina yake nekuti ndakamupa mushonga wemupfuwira kubasa hachaende, ndini ndava the breadwinner. Murume anongoda kungogara takatarisana tiri munzara tisina kana chekudya, anongoti ndinoda kuva newe nguva dzose. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi please post my story sahaidi, ndikuda kungoreurura pamwe ndinganzwawo kuzorora, because ndinongogara ndichingoshaya kana zororo mumwoyo mangu. Pane nyaya yandoda kukuudzai, and I hope kuti vamwe vanhu vachadzidza kubva pane zvandakaita. Ndiri mukadzi ane makore 28, ndinogara muGweru. Upenyu hwangu hwakanga hwasvika pakunetsa chaizvo. Ndakapedza chikoro asi handina kuwana basa rakanaka. Ndainge ndichiita mapiece job pano nepapo, asi mari yainge isingatombokwani zvachose. Ndainge ndichingogara ndichizvikompeya nevamwe vanhu, vasikana vandainge ndakadzidza navo. Vamwe vacho vainge vatova netumabusiness, tumaboutique, tumafree market, tumasaloon. Vamwe vainge vava kutofamba nemotikari vachirarama upenyu uhwo hwandainge ndichishuvira nekungorota muzviroto. Ndainge ndiri munhu ainge achingotambura. Nerimwe zuva ndakasangana neimwe shamwari yangu uyo wandichangoti nyasha. Takasangana mutauni, ndikaona kuti upenyu hwake hwainge hwakatochinja zvachose. Munhu ainge achitopfeka hembe dzinodhura, kutofamba nemotikari yakanaka. Ndakamubvunza ndikati, ko iwe wakasvika pakuita mari yakawanda kudai sei? Akaseka akati, ndo zviripo. Saka ndakangobatikana ndikati, asi Mwari ndinodawo kuti ndinge ndichizonzi ndava nemari yakawanda semari inanyasha. Ndakamuudza chokwadi kuti ndainge ndiri pakutambura. Akabva ati kwandiri, unoda here kuti unge uchizova munhu ane mari, unge uchizodzinga mweya wenhamo uri mulife mako? Ndikati hongu, handina kana kumbofunga nezvazvo. Ipapo ndipo paakatanga kundivhura pfungwa zvishoma nezvishoma. Akandiudza kuti pane marituals, awo marituals aakaita asi akaitirwawo noumwe munhu, izvo zvakazochinja upenyu hwake. Akati marituals awa haangoitwe nemunhu wose, nekuti pane zvaunenge uchifanira kuti unge uchizoita after that. Ndakati ina handina basa nazvo, chero zvaunenge wati ndinge ndichiita ndinoita. Akabva achizoti kwandiri kuti unge uchiita zvinhu izvi unofanira kuita sacrifice. Ndikati sacrifice yei? Ndiudze mani iwe. Akati panozodiwa sacrifice yemunhu anenge ari very close to you. Ndakanzwa kutya mukomana She, asi panguva imwe chete ndakanzwa sekunge ndainge ndapiwa umwe mukana wandainge ndisingazombofi ndakawana kwaupenyu hwangu hwose. Ndakatanga kufunga nezveupenyu hwangu, kutambura, kushaya. Ndikati no, izvi zviri nani. Ndikati kana iri iyo yega chance yangu yekuti ndinge ndichizobuda muurombo. Ndakabva ndabvuma kusangana nemunhu uyo waainge achitaura nezvake. Tikabva tachizoenda kune imwe nzvimbo. Tasvikako ndo patakasangana neumwe murume uyu ainge ari munhu ainge achiita zvechichawa maMuslim aya. Paitwa zvekare zvezvigure pamba pacho. Saka akabva andiudza kuti ndainge ndichazoita mari yakawanda. Ndikati hongu,
ndinoda kubudirira sekuru vakabva vandiudza kuti kunyange ndainge ndichida kubudirira but kuti ndinge ndichiita mari ndaifanira kuti ndinge ndichiita zvavainge vachazondiudza kuti ndinge ndichiita. Vakandiudza kuti pane marituals avainge vachazondibatsira kuita avo ainge achazondipa laki remari, asi ndaifanira kuti ndinge ndichizosacrifice munhu anenge ari pedyo neni, kwete kungouraya direct but kuita zvekutobaya munhu paglazi mweya wake obva uchizotanga kushanda mumatare avo sekuru ivavo. Mukomanashi ipapo ndakambobuda panze ndikatanga kufunga zvakanyanya, ndikafunga nezvemhuri yangu, ndikafunga shamwari dzangu dzainge dzava nemari, ndakabva ndafunga kuti ndinge ndichitongozviuraya. Saka ndakabva ndasarudza kuti ndinge ndichizouraya cousin sister yangu. Saka after ndasarudza ndikadzokera mumatare, vakabva vandibvunza, ndikavaudza kuti hongu, ndikavaudza nezita ndikati Yeukai ndiye wandasarudza, my cousin sister. Vakabva vachizonditi chienda unotenga dress, kana watenga dress unge uchizoenda kunomupa Yeukai uyo achabva achizofa akaripfeka dress iroro, asi iwewe uchangowana kamwe kabasa ako kachazokupa mari, asi uchatanga wambotambudzika kuitira kuti vanhu vasazofungidzira kuti ndiwe une chekuita nekufa kwaYeukai. Ndikati zvakanaka sekuru, zvechokwadi takadzoka kuHarare, tadzoka handina kana kumbotora nguva mushure mekunge ndaoda rimwe dress. Ndakatooda dress iri online ndokubva rachizouya muZimbabwe, ndikabva ndachizoripa cousin on her birthday. Akaripfeka dress iroro, akazotanga kurwara but izvi zvakatora chinguva nyana asati atanga kurwara. Akazoti paainge orwara mukoma, urwere hwacho wakazongomubata zvine simba ndokubva achizoshaika. Yeukai akafa, akafira ari mune imwe kombi, akange achienda zvake kutonohodha kumbare because ainge aine kamusika. Saka vanhu vaainge akagara navo mukombi havana kutozviziva kuti munhu atofa uyu. Vakangofungidzira kuti zvimwe kuda munhu ainge atongokotsera zvake but kwainge kuri kutofa. Kombi yakazoti yamira paine umwe munhu ainge achida kukwirawo kombi kunoti Yeukai, Yeukai, Yeukai ndiye zii, kunomubata. Vakatonzwa kutoti munhu chainge chatova chando. Vakazongomuendesa zvavo kuchipatara but pavakasvika kuchipatara vakatoudzwa kuti munhu ainge atova nemaminitsi akati kuti mushure mekunge abva mukufa. Saka rufu rwaYeukai rwakarwadza vanhu vakati wandei. Ndakaudzwa kuti parufu rwake ndini ndaifanira kutoti ndinge ndichitokunda vamwe vanhu vose kuchema kwandainge ndichazoita parufu rwake Yeukai ndokwainge kuchazoita kuti ndinge ndichizoita mari yakawanda. Saka ndakanzi ndinge ndichizomutengera kofini rinodhura, ndikaita saizvozvo ndikabva ndatenga kofini rainge richidhura parufu rwake. Pakange pachitodyiwa beef, maraisi, ndikatohaya catering company. Ndakaita sekunge ndainge ndakwereta murungu wandainge ndava kushandira because by then ndainge ndawana basa, vanhu vachizviziva kuti ndava nekabasa kandava kushanda kanondipa mari, uye zvakare tichitoshandidzana nema-NGO. Ndainge ndava kutofamba nemotikari panguva yacho iyoyo. Saka kunyange mutumbi wake uchizobva kumochwari tichienda nawo kumba tichizoenda kumakuva, vakatotakurwa nemotikari yandainge ndava kushandisa iri yekubasa. Saka ndakatohaya catering company, ndikabva ndati ndinoda kuti Yeukai tinge tichimupa a decent final send off, but there was nothing decent about that mukoma because ndakange ndichitoshandisa Yeukai pamarituals sezvandainge ndakaudzwa kuti zvinofanira kuti zvinge zvichizoitika pakuvigwa kwake, ndiko kuti ndinge ndichizova nemari yakawanda. After rufu rwake ndakadzokera kumaMuslim aya uyo wekundibatsira, ndikabva ndapiwa zvekare umwe mushonga. Zvino ndiri pano nhasi nekuda kwei mari iri kunakidza, ndiri kunakirwa, ndiri kudya mari zvechokwadi, asi mukoma dambudziko riripo nderekuti ndanzwa ini nekurohwa. Ndinorohwa dzimwe nguva naye Yeukai anokwanisa kungouya kwandiri obva atanga kundirova nechaanenge achindirovera chacho
handitombozivi. Ndinozongonzwa ndava kutongodirwa mambama. Pandinomuka ndinomuona anobva atanga kuseka obva ati waifungidzira kuti zvakangopera nekundiuraya kwawakaita ka. Anobva aseka zvisingaite obva abuda mumba umo mandinenge ndiri obva atoenda zvake. Paanodzoka mukomanashi akasvika akawana kuti ndinenge ndakagara kana kuti ndisati ndarara, anobva atanga kundibvunza mibvunzo yekuti unoshaya kuziva kuti anenge achida kuti ndinge ndichiita sei manje. Anongonditi iwe uri kuitei, uchiri wakamuka sei, uchiri wakamuka? Obva atotanga kutondirova mambama, anobva atotanga kutomwaya paya ndichirohwa 2 bed zvisingaite. Ndiyo nyaya yangu mukoma, ndiri kutotsvakawo vanhu vanokwanisa kuti vange vachindibatsira because ndega ndinotoshaya kutoziva kuti saka ndodii, ende zvekuti ndige ndichienda kunozvifumura kuna amai vake ina handikwanisi kuti ndige ndichiita zvinhu zvakadhakwa kudaro. Kana kuri kufa achangondiuraya zvake, nekuti zvandakaita ndakangoitawo ndichida kuzama laki. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma nazvo vedu we, hanzi zvakaitika ndichingozamawo lucky, do not blame me Yeukai. Asanzi ndanzwa nekurohwa nechipoko chake Yeukai. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvikari mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.